Tarwadziwa mpunga, tarwadziwa. Asi Mwari vachaita kuda kwavo. Inguva chete. Asi rikavhari yako nayo hakuna chisingaperi, hakuna nguva isingasvike. Batikana tabatikana, singaite. Rwadziwa, tarwadziwa baba. Tarwadziwa, singaite. Asi nguva chete. Ngaive patiri, ngatokuberera patiri. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Munotondera tambokupai kachirongwa tiri mukuwadzana extension chevana vakaita 3 days vasiri kuonekwa kuti vari kupi. Vana ava ndo vamuri kuona mifananidzo yavo pari zvino vachitsvagwa. Vana havazowanikwa vari mumotokari, muBenz, mubhuti reBenz. Mibvunzo yabva yawanika yakawandisa pachiitiko chakadai. Vana ava vari kuratidza kuti pamifananidzo imwe yatisiri kukwanisa kukupai nekuda kwemitemo yeYouTube, hatisi kukwanisa kukupai mifananidzo exact yevana nekuti tinopenalizwa, hazvizofambe zvakanaka. Asi chatingade kukuzivisai ndechekuti vana ava vawanikwa maziso avo akatodoborwa, ndo chekutanga. Chechipiri, hanzi vanga vakasungwa nemacable ties maoko zvakare. Chechitatu, vana ava vanga vakaita kurongwa mumotokari. Dai zvaive zvokusafoketera mumotokari hazvaizobuda zvakadaro. Naizvozvo zviri pachena kuti vana ava vakaurawa. Ndiani akaita chiitiko ichi? Achichiitirei? Kuromba here? Mhuri yeZimbabwe dai vanhu vadzora mwoyo yavo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Naizvozvo regedzai tikupei zvazotora nzvimbo zvakare mushure mekunge takupai nhau yedu yekutanga.
Walesi sigaba yazi lo mumo nxa sukhangele vele hayi uyamyeleki vele asinto nje ebalulekile esintwini ukuthi umuntu uyathatha abantwana ababulale abafake emotweni ekhapaki hayi sibambekile thina njengesihlali zeKwaZane extension lo muntu umkhubo wakhe vele ingabe kuyenza ingabe yacinela khona apha ngoba hey nxa singambamba sizame nzothiwa yi-mob justice sizubuhlungu sibili njengabahlali beKwaZane extension akusiphathi lokho
akusiphathi la kancane badala. Ashwa ngiyakhala izinyembezi njengoba mbona abantwana ngibulawa kanje besifa bengalacala umuntu lo uNkulunkulu bambone shwa ngiyabonga naye kunokuba inosusa inowadza zvesvezvo nekuti munhu ane mwoyo wekubereka kana ashuraya vana vatatu hatizivi kuti munhu anenge achizama kuita sei nekuti kana kuuraya hukushaiko munhu unonzwa mwoyo kurwadza izvezvi vana vatatu vashaya handizivi kuti munhu wacho ende chiri kurwadza ndechekuti pazonzi pauda kuitwa door to door mota idzi dzinaonekwa muine vana vakatombotsvagwa vakashaya but nepazonzi pauda kuitwa door to door sechaba ndopazomuka vana saka kana nemutemo vachikwanisa kuita zvavanoita ngavanyasoita vana nyakuita mhosva munhu ngaatongwe nemhosva dzake munhu anofanira kuti atongwe nemhosva dzake kwete kuti vana vongoshaya just like that vana mainnocent souls ngapaitwe action chaizvo action ndoati akutokumbira nekuti kana isusu vanhu vakura havasisiri safe unogona kutongobatwa ukatongoitwa uya unotongoitwa kana mwana kutotuma mwana kumashops chaiko hakusisiri safe nena kuti mwana anotongoitwa yese ano saka takutombokumbira kuti vemutemo vatomboita zvombe chaizvo kuti vanhu ava vabatwe Ndicho chirongwa chatakupai. Mhuri yeZimbabwe tongai tinzwe. Zvakaoma izvi, zvinonzwisa tsitsi, zvinorwadza moyo wekubereka. Hameno, ndinovimba veZimbabwe Republic Police vachaita basa ravo kusvika vakwanisa kubata mhondi iyi. Andrew Neshamba ndozita ranga. Tisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi tichambofamba nayo nhau iyoyi tichikupai maupdates ekuti chii chazotora nzvimbo. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga. Oh,